Easy for the people. Honai this house. Wakata chirungu. Honai. Akumba kufurani kwa chakuzi honekwi. But honai wokuma misha. Honai wokuma misha. Honai wokuma misha, guys. Tarai moni. Tarai, look at that. I'm inspired. Look. Imwe acheri pa side. Inenge tori line nema quick, guys. Chirungu baba. Ndikanimboto. Ndikamboto honai. Ndautombona ngambo ndigonda vinge guys kwatazosiya tatosiya apa pandangonakirwa neimbe ine fence guys look pasaka pai pamba punguriko tapambane pakanakiri mama imba iyi pakanaka mbuku kwadzore kunaka kwemba naiwe apasi pamba apa hanzi pa clinic Diva vari kudanga pakanaka che varipo asi pakavakwa iwe chakanaka chamwari ni apapo hona apo pamwe hona ipamwe pane yekera tiles iri apo pane tiles apa igaraji remota vanhu vari kuno kwakavaka aiwa vanhu vakavaka Jesus iri dai ringe ritori makwikwi honai ukoko kaizi vanhu mune mchisora vanhu vamachivi muchiti vakabika mabwe chembere dzekwachivi dzakabika mabwe look at the chembere dzakabika mabwe I'm proud I'm very proud honai uko kungoko look at that danga riko rega bvisapa honai apapo ndizvanchanobuda nai ndirese ndachita opposite ndoinjepi apa honai look at the tech shop kunaka kwai honai pamba pemunhu apa guys who smart and the tech shop awingodidika honai pamba image ndiva honai the foundation uyu ari kusimudza iyo Jesus uyu wakatsamwa look guys mwari we honai kumusoro kwachoko honai uko zvatichapedza raindese gatidzokere honai akaisa decking yemagetsi atoita kwarare une nharo pakanaka panapa pakanakisa ewe asi ndeve mhuri imwe kai inenge competition chaiyo honaiwo zasuku ndiri kukuradzai vanhu vamwari ndimi maiseka masvingo uchiti muchakovaka honai uyu uri kunoyu look at this person guys look kumusha kuZimbabwe kwachivi guys kwachivi kuuravi guys I'm proud and I'm inspired mozvionere mama ndo yatinoita guys maiziva when we are doing this zvidana vazvo mokuona kuno kwachivi zviriyo hakuna kunzi kumusha taking yakarohwa waita chirungu zvoyu waita chirungu zvoyu uko kuzvitina zvimwe zvaiforomekwa uko zvimwe dziri kokoko kune macompetition kuno chipi kusi kutobvisa mabwere kwanga wada kutoita kubvisa makomba iwo chadhere hakuna kubvisa mazibwe asi honai takshop pakatonyonzi takshop iyo imwe imba yedu kuiswapo foundation yemba makwikwi ivanhu vakumanani kuno dzimba dzoga dzamukuita vasikana vane competition yakanaka kwakanakisa aiwa ndo zvandoda zvezvi haikona kuti vanhu voitirana godo mozviona mbuya mozviona kunzi wone mushonga hese wavaka hakuna inenge riri godo riya ukanzwa munhu achidero igodo kukundikana taakudzoka ndongasekuru chara vangoti vanhu havaendepi svaya kuti tidzokere kumba taakutombofamba mumarani avanhu aiwa nharo dziripo seuyo uri zasi uyo tiles ende mota mino apa panitone mota dzenge 4 pambapa iro chakanaka futi hona icho chakandinakira totofara icho ndo chatidhonza ichi chimba ichi ndo chatidhonza muchiti ikliniki even uko kwakavakwa kwakavaka
wangoita opposite chete, otherwise vari kuita macompetition awo. Hadivi lolo ndongamba macho munenge mune matabu. Hamuna kumira kwazvo. Afana kuti kana chinda kumusha mbuyaka munhu anofana kuwa kuti ndiri kuenda kumusha sanzi kumusha. Hambozvizisa. Mungaende kumusha achifara mbuya. Nakisisa chaiwo. Ha? Ingatomboiti kuti mishana. Manda mawe. Takuinda konzi kuchi mashingo tadzoka futi. Momaona nemakumo emashava aya. Ndokwatula robuda huko. Kuti i-hours trip wakutodzokera kumba. Ani mapaona. Ndokuti pati yekusangana hano kumagrosa hamumiri nekugara mbodzi regai tibiki. Right, tapfura toll gate. Zvinongonditira fani kuti ndinoona hufu hwemakomo. Takatarira apo gomo remashava, makomo emashava. Umavonawo here. Ita tikuna tichinda ndedivire kwachiviri kati. Koiro gomo iro ndiripi? Kandiyo mashava. I'm confused. Because mashava seizve. Iro. Asi mantura makwari momokai. Asi makwari here. Chiko chanengwa chimene mashava. Imotoro. Vakuwana mvura vari kumbocheresa iyo imwe irapo icho chemvura icho ndezvei turunobva kunoku tasefeki toyi imaini unochimaina chiko pantonei zvimwe zvidzimba zvinenge zvikomboni amana Zimbabwe yakakura kumana. Ndokura kwenyika kumana. Kukura mumwe mukuru wokuti hemeni. Honai guys, chiudzi chiri kupfungana pamashava apo. Imazoti first time yangu yazoona kuti pamashava ndosidarika napasa dzambozviona vachipfungaidza kudai. Uye asana ambozvitarisisa. Ndo chimwe futi. Saka ndati mama wangu ati ndo pamashava apa. Indatoti kwei nzvimbo ine mazigetsi. Apa ndipachi apa. Kunokwamcha kuziva. Shops aya. Kunokwamcha kuziva. Kwenye mabva. Asi uko kwakuchaitwi chunuku. Kwakato expire uko. Kanya kutakuri. Honai zvimapira zvakanaka zviri cute. Vazvipenda zvakanaka. Chakabuda chimba chake munhu. Chakabudisa. Inogara mashuwa nechi? Nechibi. Asi hamuna mvura. Imo mvura shoma hivi. Muzibata pai. Muzvimvura zvimatripi ndozvo zvimati masvingo rurawo. Saka kwatatiri kwachivi kwatatiri muchi. Ha? Hatisi zvokuti vari kuti wokamuti masvingo rurawo chi. Pamashava pakanaka zi. Aya magetsi ndo andati. Kwaya magetsi aya zviri kumbofamba sei ari apa aya. Hamukuona kusaiduku. Aya. Toanda ndichibvunza mama iwaya kuti magetsi aya zviri kufamba sei. Look at this place. Saka kumashava kubasa kwete kumashava chiyapo. Mashava campus amboti Great Zimbabwe here kana kuti chi. Honai zvakaita kumashava kunoku. Honai kumashava guys. Look. Ndimunoseka vanhu vamasvingo imi. Tseke katoni. Iti ibwe apa mutseke. Vanto kuti futi no stop sign chigumwe chekuti angomiri pese pese. Nira ku bus stop. Pakanaka bani baba. Papinda mukati pakanaka zvingaiti. Zvingoti seka vanhu vamasvingo.
asina tombokuratidzai kubva Chivi izvo zvisava Mashava, from Mashava now takutogwinya kuti tichinosvika mumasvingo ndasitosvika time yedu isati yanyanya kuinda because apa panditi tikabva panapa takuda kunonamira kuindapi totombofamba kusvika tasvika pane chimwe chimaini chaka takutoti masvingo hamozviona time yacho inambonyanya kushata zvayo tofamba kwazvo zvedu gai timboona angasitereki hamiloti pachii apa pakanzi Zimbabwe Institute of Wildlife ndibona kuchengetwa zvinhu ndosaka pangota kunge zvimatanga apa area yametonzi chiapa iye apa paiva nevanhu vakawanda mota dzakazara ipapa so amoti papa nemutato here kuti papa nefuneral here kuti papa nechi paiva nemota guys kumhiri nekumhiri ipapa napatabhapa pane mota ndomucheke iwe guys onai pano apapa manakira asi pane masuhwehwe kumasvingo mune masuhwehwe aiwe welcome to masvingo kumasuhwehwe azobvepi zve papi apa ndipo irapo kumusoro uko kune chiipoli handisi kupaoneni aiwa Simon Mazeredzo School of Medical and Health. Oh, my health sciences tiri pano zve alright chikoro aiwa tosikachizivi zvinyi ini muzondefunga pamasoja dakuti achokwa pamberi paMwari I thought ndaiona rufu yegirini vanhu vaJehovha ndikafunga kuti padzimba dzamasoja kuti pakembi pamasoja indozvandaifunga ini handida kunyeba then guys pane chimwe chinonzi AFC territory chechiya ndechei muzvazvorevewo kuti AFC territory iri kuda zvokutomanya mota iri kumashure kwangu kuda zvokutobhuruka chaiko ende yakatononokekwa vanhu pandaifunga pamasoja apa akubva ndipakanaka ndakangoona rufu yegirini ndakangoona rufu yegirini iyi ngaipinde mota iyi ngaipinde ndoipamukana zvayo yokupinda asi pakanaka vakavaka nemonoda vanhu mamedicals arega pati zii kudai dzidzo dzimba dzamadhokta acho tasingazvizivi zvenyu ndasingazvizivi zve GP South Africa odzokera Joni here machekeni ngeri kupi asi samoa handizi kuti sei mwoyo wangu hausati wambondinzwira kuda kuti ndione estand mumasvingo handizivi sei handizivi kuti ispirit here ispirit of limitation here kana kuti chii inenge chechi yeroma chete chidhongo icho haisi roma here chidhongo cheroma icho hakuna roma chete iyo inofanira iri roma chete design yacho haisi roma here kuda haisi roma haisi ko icho chiri pamusoro hachisipianiswe iroma here unonzi kurotinere upo handisi kuti pachiyapo pakanaka zvapasi asi handisi kuti pachii. This is Masvingo guys, for the people. I'm not even joking with you. We are talking about Masvingo town. When Masvingo ndo anonaka apa saka tichatotendera nokuti dzoka apa pana zviremwe yangachiuya napera